Apo DJ Wally makadiko apo. Makadiko mwana wa mai. Rakadini basa. True it, I do follow up tiri kumateresi tichiona zviri kubuda nezviri kutaurika nezviri kunzwikwa. Aya ndine nguva yakati rebei ndichida kuedza kutaura nemi but ndandichiwandirwa nebasa. So ndandichizokundikana kuti ndiise maaudios. Nyaya yandazoti nhasi ndimbotaura pamusoro payo ndeyamataura ekuti can Zimbabwe do the same sezviri kuitwa kuMadagascar here? Akoma ngatizive kuti kune vamwe vanhu vanoita zvinhu vachitarisa kuti chokwadi chiri kumbotaurika chiri kuti kudii. Ndofunga mukatarisa pamashure apo, if you remember well, ndakamboitaura nyaya yaNageza ndikati yes, all veterans, but their time is up already. And I can still say the same. Was demonstration ya 31st March, vanhu vakasungwa, and even ivo Wageza vanombotaura nezvazvo. How many promises did he made to all Zimbabweans dzisina kuzadzikiswa? Panguva yaapinda akapisa akadii. Handizvirambi pfungwa yake yakanaka kuti vanhu ngavapinde murodhi vamache vadii. But the problem iri kuitika kaDJ Wally, vakuru ava havasi kuda kutibudira pachena. Earlier maplayer ningiri muchitaura namudhara wedu, mudhara Whitehead, vachiti uprising, vanhu ngavapinde mumastreets. Kana vazopinda mumastreets, then after that tozodzoka zvakare kuvanhu toti bhazi ragadzirika rane mavhiri, rane injini, saka taakuda kuti muchitipa driver. Which bus exactly is he talking about? Because as long as these guys are still talking about ZANU PF, this thing will not work. DJ Wally, muchandiregera bhozi audio yangu ichati rebei, but shungu dzangu dziri pakuti varume ava kana vakaripenda zveshuwa vachiti isusu maZimbabwenzi, we have come back kwamuri tichikumbira kuti mutiregerere, vanochifanira kudorongedza how they stole the election, even the 2023 election. They are not even talking about that. Havasi kutaura pamusoro pe2023 election. Ndo pamunozoona DJ Wally kuti tiri kunyangirwa, tiri kuvandirwa. You asked mudhara question iri right. And semunhu asiri in support, who is in hide out, I think he was supposed to come up clean. Handisi kumbomublema mudhara uyoyo ativhura maziso zvakanyanyisa, mudhara Whitehead, and I always support him. Ndiyo munhu atinotonzwisa kuti he repents zvekurevesa. Asika ngavaite pamwe pacho vachinyatsotaurawo chokwadi chizere. Ezvezvizvi kana vakatiti shuwa Zimbabwe raise up, pindai mustreet musi wa17, tichinyanyoda kubvisa Mnangagwa tichizoreplace nani? We are going back into 2017 thing again. 2017 havana here kusumuka vana General Chiwenga nevamwe vake vakauya kuchipatara kwaKwina Tsvangirai vakamuti Tsvangirai tibatsireiwo ndione vanhu, ngatimobilize vanhu tipinde mustreet navanhu tibvise Bhobho. Kana tabvisa Bhobho tozodzoka zvakare kwamuri totsvaga kuti ndiani watichaisa paupresident. They did the same. Vaita the same thing. Ndo chavari kudzoka futi nacho nhasi vachiti tozodzoka kuvanhu, tozotaurira vanhu kuti zvatabudirira kubvisa Mnangagwa kana kuti Mnangagwa zvaakubvuma, vanhu chitiudzai wamuri kuda. Ivo izvozvizvi paine audio
DJ Holly ndimi makaisa I think 2 days ago muchibudisa picture rema generals who are saying they will never support or salute a person asina kumbenda kuhondo. Muri kuona varume ava pavari kurasira nyaya yavo. They need us Zimbabweans kuti tipinde kunobatsirana nefight yavari kuda kuti tiite. The revolution, yes, is for Zimbabweans, but the way they want to do the revolution is wrong. I once said this and I always say this. You will see kuti 17 years ago vachabuda vanhu vacho vachabuda asi pachasungwa vanhu. Pachasungwa vanhu. Chakapromiswa panapa zvikanzi masupermarket achakupai zvikafu garai mudzimba, hapana kana kusumbudziwa mhinduro yacho. Zvikanzi impeachment tiri kutozoti the very day richaitwa ningirikini richavhurwa parliament vataita impeachment ndobva zvatonhora zvakadaro mudhara anobva vatomboenda mubako. Tikazvinzwisisa muchitaura pano DJ Holly kuti mudhara varwara zvirikudii. Now he is back with another thing. Chinozondirwadza pamastatements ese anotaurwa naComrade Geza. I salute him. Vakabudisa zvimwe, but he is not going straight pamongo wenyaya. Mongo wenyaya ndewo kuti General Chiwenga ava vari kuripenda, vari kuti ivo hongu 2018 ndakarova chigumba kuti announce my elections the way they come out like. Vari kuti Zimbabwe ndiregererei. Takabatsira kuti chigumba ache adivert my election results aise in favor of Mnangagwa. Tiregererei ipapo. 2023 takauya zvakare tikatuma fazi ikarova vanhu, ikauraya vanhu, ikafosa vanhu kuisa voti pana Mnangagwa. Still Mnangagwa akawana less percentage than Chamisa. Tikafosa futi election tikaiisa muna Mnangagwa. Kana vakatanga kutaura nyaya idzi sezvizvi DJ Holly, I am telling you, muchaona kuti vachawana support yakakura mumaZimbabweans. But as long as they are still saying kuti tichazodzokazve tozokubvunzai kuti tamakuda ani, already the Zimbabweans vakatotaura wavakada for the past 3 or 4 elections. Vakataura kudhara kuti ZANU-PF we are done with ZANU-PF, and they forced us kuti titongwe neZANU-PF. Those are the same people. Chavari kungogona kuuya vachitaura nechekuti Vageza vakange vachiti ndiregerereiwo ndakaisa Mnangagwa paupresident. I signed kuti apinde paupresident. But you are not saying the truth. You are not giving us the real things. Zvazvari kuitika. Izvi zvinongouya pajekerere motudza kuti vana Chivhayi vari kuba mari. Zvinhu zvatiri kuona tese kuti vana Chivhayi vari kuba mari. But you are not even stopping him kuti aende kuna Malawi kunoita inauguration ya president wa Malawi akaiswa izvozvi. You are not talking about all those things. No, guys. Madhara angauya achipe zvinhu zvakachena. We need to support them, but we don't need to support them blindly. Hatidi kuvatevera tiri murima. We are not saying kuti ngavati Chamisa ndiye achazoti I am not saying that, but I want them to tell us the truth about what really happened in the last elections and what is going to happen after 17 October. What is going to happen after 17 of October? Because we can't just go into the streets. Tomacha muma streets. Masoja ouya nematenga awo. Otichengetedza tiri muma streets, yes, topembera kuti tachengetedzwa nemasoja. No one of us was arrested. But then 18, 19, 20 October toona tichidzoserwa futi the same mbavha idzodzo muofisi. Kutangazve kufa zvakare mamwe magenerals avakavengana nawo. We don't want to run the country like that. We want to run the country on a smooth way. Just look at General Mkwananzi. He is able to speak about all the corruption that is happening in South Africa freely. Tinekamfana akwanzi andika kakachiti ndiri polisi chichi yako.
takati machaina makuvadza nyika yedu, machaina makanganisa nyika yedu, kakabva kasungwa kamufana kake kakabva kanyararidzwa. Izvino zvino muchaina akauraya munhu, madzimambo obhadharisa 6.5,000 US. What is 6.85,000 going to do to the family who lost the father? Right now mukadzi achiri kadzi, vana vanherera, there is no one to supply for them. But mfano wakauya akataura kuti vamazimbabwenzi akati unoita dare rako wega isati uiko. But he was saying things zviri kukanganisa and manipulate our country. We are all being manipulated. Never vatinavo munyika medu. I was so touched nesong yamamuchiridza paningiri pamakati will Zimbabweans do the same as Madagascar. Mfano ari kuimba chokwadi, but hazvitoshamisa kuti aimba chokwadi kudari, so he is going to disappear. He is going to be killed. No one is safe. No one is safe. And no one will be safe even if Chiwenga gets in power. I am telling you this. And I always say this. Ndofunga ndakambokudza DJ Holly. Ndikati Chiwenga is not fit for the office. Which reform is he going to do already? He is already in power. And he is not even pushing for the reforms. Is he not in power? Is he not a vice president? Was he not the minister of health? And what happened? No man. Zimbabweans, we need to come up solid with a solid plan. These guys must tell us. We demand them to tell us what's the plan, what's the way forward. Who are they going to take in control of the country? Yes. Ndochinja tiri kuda kuziva kuti ari kuzova in control of the country after 17 October ndiani. Haisi mhinduro kai kuti anotosodzoka zvakare kuvanhu. They did that in 2017. Vanhu vakapemberera ndobva vatengesa mombe yanga ichitodhonza. Ndobva vatenga dhongi. Ezvezvi tichatozotengesa dhongi iroroka. Totozotenga chimbwa mupengo. Which is going to be worse than. It was better with Mugabe. I don't even support Mugabe. But it was better with Mugabe than with Emerson. But still, we are going to suffer and cry more. The 2030 mantra is going to happen. Tikapinda mustreet tisina zvatiri kuziva kuti achazonga ari in power after 17 ndiani. Because that's their mandate. 2030 ndiyo wavari kuda zana ichingotonga. And handitanga vachitaura kuti zana ichatonga kusvika madhonga amera nyanga. Saka isusu patiri kupinda mustreet tichangonobvisa Mnangagwa to replace one of the Chikanandas. It doesn't make sense kuti vachivenga wakati corruption. Ndiani anga asingazvizivi kuti kune corruption muZimbabwe? Ndiani arisiri kuzviziva kuti mabhazi ari kubva kuSouth Africa ari kubatwa asvika pambudzi odzosera kuborder, but still mabhazi wayo akliwa paborder. Zinara yokutevera kusvika kumbudzi roundabout yokudzosera back kuborder. Ndiani asiri kuzviziva kuti 15 billion yakanyura vana Chiwenga vane magenerals? Who doesn't know about that? Ndiani asiri kuzviziva kuti ukatenga generator muZimbabwe since 2016-2015 ukatenga generator you have to pay mutero wekurana generator. Ndiani asingazvizivi kuti ukaisa solar muZimbabwe you have to pay again VAT, value added tax yekuti uri kushandisa zuva raMwari. It only happened in Zimbabwe. Ndiani asiri kuzviziva kuti vanhu vaigara vachingofa? Vana Elliot Manyika vakafa sei? Vana Botagezi vakafa sei? Was these two people not in power by that time? No man guys, they have kana vachine vari kuda kusunungura Zimbabwe truly. If they want Zimbabwe to be free, if they want to be free and fair election in Zimbabwe, they have to come up nekutiudza zvinhu zvakajeka. Vanoti pahasha madhara because taifunga kuti vakaenda kuhondo kuti vasunungure Zimbabwe, but yet whatever they are doing, they are just doing it for their stomachs. They don't care about the rest of Zimbabweans. They don't care about Chirema chiri pa wheelchair. Havana basa nemunhu ane cancer.
havana basa nemunhu ane HIV, havana basa nemunhu ane TB, havana basa the least person wemuZimbabwe. Nherera dziri muZimbabwe havana basa nadzo, shirikadzi dziri muZimbabwe havana basa nadzo, zvirema zvakazara muZimbabwe havana basa nazvo. You see the same people. Unoziva kuti vanhu vaiva vakapusa DJ dai vaiva vanhu chaivo chaivo, even ari kuningirina ari kuudza Mudharageza anopa maideas kuna Mudharageza. Dai anga achinyatsoda Mudharageza chaivo chaivo aimuudza chokwadi kuti Mudharaga, nyaya yatatanga iyi yakaoma, but kuti tihwine ngatichinyatsai kutaura chaizvo chaizvo how we rigged and how we stole the 2023 election. And tochiudza vanhu kuti we are going to re-announce the election results. At least idzo vakatomboya nenhema idzodzo zvitombori nani. DJ Holly, re-announce the election. That's what we are going to do after 17 October March. You vakangodaro, I am telling you, if I am Geza's advisor now, right now, I will tell him that chipinda ipa public platform Mudhara moti musi wa17 patiri kupinda chete mustreet, we are going to really announce the election results and hand over the power to the right person. You will see millions of Zimbabwe in the streets. I am telling you right now, vakangouya vachitaura chinhu ichocho muchaona mamillions emaZimbabweans chero vari kuno South Africa vasina mari chaivo chaivo, they can border some buses going kuno support them that much. But as long as they still run around vachirova imbwa vakambiga mpini zvavari kuita izvi, mukuru wangu hakuna chinobuda. And hakuna chinobuda because what we know is they are going to put the same people in power, then we just continue crying. So ameno inini handisi kurambidza maZimbabweans kupinda mustreet. I also want to participate, but kana pasina kubuditswa chokwadi, it's not going to work. Kana nyaya iyi isiri kubuda pajekerere, it's not going to work. Kana vasiri re-announce results from 2018 elections, vasiri kutaura kuti zvavakarupfura vanhu 8 including mamai aitobva kunotsvega magrosari emhuri dzavo 2018, vakazvinyarara zvese izvozvo. They don't talk about that. What they are doing is ndiregerere takaisa Mnangagwa mupower, and akatanga kubana nezvigananda zvake vanatagwirei, akatanga kubana naChivayo. But my real issues asiri kutaurwa nezvawo, it doesn't go like that. Sorry DJ, audio yangu yazorebesa because ndiri muZimbabwe nane shungu atambura nokugara musango tisina zvinobatika zvatinogona kuita kumusha kwedu.